Inini ndakarerwa naamainini vangu. Saka mainini ava vaive nenguva yekuti vaikwanisa kungokumutsai pakati peusiku voita sekunge vanokuporofitai vachiita sekunge vanobudirwa asi zvese izvi vaizviita vakashama. Dzimwe nguva vaienda nesu kumakuva emumusha takabata mapadza voti sakurai apa hunenge huri usiku. Bamuniniwo vaiitawo sekunge vainge vakadyiswa nekuti bamunini ndivo vaitouya kuzotimutsa takarara. Taimutswa tose inini nevamwe vanasisi vangu. Zvinhu izvi zvaisaitika mazuva ose asi zvaingoitika kana iri nguva yekunaya. Sisi vangu vaiva vari mukuru panguva yacho vaiva vaine 14 years. Vakatopenga asi vaingogara vakasungirirwa mumba ndokubva vazofa. Asi vakati sevhiki riri kumashure vasati vafa vakabuda nyanga padumbu. Amainini ava vakatorova mwana wavo mushure mekunge avaudza kuti sisi vabuda nyanga padumbu vachiti nyanga ipi yaunoziva iwewe. Ivo mainini vakazofa ndofunga ndava ne17 years asi kumashure uko vainge vakamboti iwe ndinokubhejera ufi wakaroorwa nanhasi ndiri wekungodzungaira asi ndikaitawo mwana nemunhurume kana mwana uya ava kukambaira ndinobva ndatorerwa mwana wangu murume obva atondiramba izvezvi ndine stress murume wandigere naye ari kuda mwana asi kumashure uko ndakaita vana murume aibva angototanga kukurova otobuda kwava kutoenda nemwana wotangidza futi kufa hako kuri nani hako life yangu ndakatanga kugara murengi ndichichinjaniswa nemadhiraivha apa ndaiva mwana mudiki nekuti pakafa amainini vangu pamba takabva tatodzingwa zvichinzi muri vatorwa ibvai mose panapa saka ini upenyu hwazondiomera vedu wevehama ndiri kutofunga kuti ndozviuraya hangu here kana kuti ndoita sei hapanawo here vangakwanisawo kundibatsira kuti ndoitawo sei neupenyu uyu hwandiri kurarama unorwadza kudai thanks kune vachabatsira ndichateerawo mucomment section ndichitsvaga rubatsiro.